Fake life vakomana munoida zvenyu, asi ine madisadvantages akawanda ausingakurumidze kuona kana uchiri kutanga kuita. Chekutanga, inokudaidzira vanhu vasiriwo mulife mako. Ichakudaidzira musikana anoda mari yako, kwete iwewe. Chechi2, inowedzera ma-expectations. Pamusikana wako uchidanana naye, haachatarisiri kuti utadze kumitira something pabirthday rake, nekuti wakazoratidza kudhara kuti unayo mari yacho ende une capacity. Tomboti paita emergency, mai vemusikana varwara zviri serious, wotadza kana kuvahayira private ambulance, kana kuti baby tsvaga driver 1 ane license atore motikari 1 pamotikari 4 dziri pagarage. Ko musikana anenge achizivei kuti motikari idzodzo ndedzefeki? Patime yaita dambudziko wanga usina kana motikari 1 yawanga wakarenda, kana kuti motikari idzodzo ndedzeshamwari yako. Saka uri kuona musikana wako achakutora se une mwoyo wakaipa, une hutsinyi, nekuti wakazoratidza iwe kuti unazvo ende une capacity yacho, asi paita dambudziko riri serious waakutadza kana kupa any help zvayo. Regai ndikuudzei chinoitika panyaya yema-expectations. Ngatimboti iwewe wawana basa kuma-headquarters eBMW company, kana kuti big phone brand Apple yaya, uri kushandira kuma-headquarters kwacho, even uchishanda uri cleaner anotsvaira, kana kuti uchishandira mukantini, already uchato-expecta a good salary nekuda kwenzvimbo yauri kushandira uye brand rauri kushandira. Tomboti waona basa kugovernment school, kumachoko-choko, kumamisha, kumaruzevha uko, maybe kachikoro kacho kadiki-diki zvekuti vana vatoripo total yacho havatosviki 200. Already uchagara watogeja type yesalary yauchahora ipapo. Uchingotarisa environment kudai inokudza kuti apa ndotarisira kuwana mari yakati, pas big company iri ndotarisira kuwana mari yakati. Ndo zvinoita ma-expectation. Hatitomboti musikana anenge achikara mari kuti anenge achida mari stereki, asi iwo picture yawakaseta, zvawaiposta pasocial media nezvawaimudza, already zvichatoita kuti agadzire expectation yebenefit yaachatarisira kuwana kubva kwauri. Hakusi kukara mari ikoko. Number 3, fake life inokunyudza futi parora. Rora rinogadzirwa according to capacity, kana kuti mukwasha anowana mari yakaita sei. Unonzwana wachiti imi mungaseta rora rine mari yakadai so pamukwasha anofamba nerapture. Makamonzwera kuti mukwasha wedu ari kunzi ane imba kushawasha hills uko, kana kuti kuborodheo. Handiri kuona apa iwo ndezvefeki, but rora rinodesignwa according to capacity nemari ine mukwasha. Zvekuti uchaona kuti kana uri munhu anozviita mbinga stereki, uchaona kuti rora list rako ukaritarisa rinonga rine mari iri times 3 kana kusvika pa times 5, uchienzanisa nevamwe vasikana vakarorwa before iwewe mumusha imomo. Vamweni rora list rakapuhwa vamwe vanhu vakatanga kurorwa nerawazopuhwa iwewe rinonga rakatokwira times 3 kana kutosvika pa times 5, nenyaya yekuti wakazviti une mari iwewe. Tochizoenda pasituation yekuti mukwasha haana chinhu, mukwasha murombo. Asi vabereki vemwana vanozoti vanhu vanodanana ende mukwasha wedu anotida, anouya achimbotibatsira kutema huni nekudii. Vanotoziva kuti mukwasha haana mari. Pakudizaina rora paipai vanotoadjasta kuti timu rangu mungabva mativhura muromo kuti mari yendiro 200, mudonaisa mukwasha wedu here. Saka uchaona kuti mari yendiro ukatovhura muromo inodzika kubva pa 200 kuenda pa $10, nenyaya yekuti vari kuda kurerutsira mukwasha wavo ende havasida kumunyadzisa. Saka uchaona kuti munhu akabuda pachena kuti murombo haana mari asi ane rudo, arida mwana wake, anogona kugadziswa rora rinongoenderana rekungowaka kana kuti rekungobatanidza ukama. Tozoenda panyaya yemuchato manje. Handiti hama dzemusikana dziri kuti aiwa toda kukoka vanhu vese, iwe uri kudza musikana kuti aiwa ngatite kasimbo wedding kanguri nevanhu 500 or less. Vabereki vemusikana tanga kutaura kuti iwe uchiri kuti usabvume kuti tikoke vanhu vese. Chii? Handiti mukwasha ane mari here? Saka chinonetsa chii? Ngatikoke vanhu vese vafare vadye mari yemukwasha pamuchato. Saka uri kuona panonga pakaipira kugadzira fake life. Zvotangira panhamba yevanhu vari kuda kukokwa. Hama dzemusikana vanongoda kutokoka vanhu vese nekuti mukwasha wavo ane mari. Even pavenue kunzi waimasarudza venue yakasara kudai, ko kwakati hamusi kukuziya here, kwakati hamusi kukuziya here. Unogona kunyepa kuti aiwa kwakabhukwa kwakazara, kunzi don't worry tinokutsvagira. Kwakanaka kunodhura nekuti mukwasha wadu ane mari. Saka nyaya yefake life ine one day raichazongokusa pakona raichakuexposa ende rainokunyadzisa zvokuti semukomanaka unoshaya pekupinda. Inini benefit yefake life handiioni.
unless kuri kutype yevakomana vai vanenge vada kuita mahit and run vekungoti anongodisplaya fake life twasikana toda mari kakangodyira kobva katogara katorohwa pakanozozviona kuti hapana chinhu it will be too late kanonga katotsemurwa kudhara. But inini handizvikurudziri zvokutambisa vana vavanhu ende nyaya yefake life ka haina kunaka. I think next video kana kuti mavidhio anotevera ndichamboitawo yevasikana unorara mafake life kuita mahips ekupfekera unoona munhu aine macaves munhu bhodhi yakabatana kuti munhu vakabatana namusi achiskin tight chaita zvekupfeka zvake. Pakaipa zviri kuitika munyika umu ma1 dzimwe pressure dzamuri kuzvipa ndedzei? Anyway, panhasi I think vakomana madza something. Nyaya yefake life siyana nayo inokukanganisai haina kunaka. Tosangana muchikamu chinotevera.